zviri tot usandivinge panapa une shot nekuti nini ndiri bhadhi ndiri hati nekuti ndokusiya ndokuratidza kuti ndiri mati ndinokubhera ndoita yandinoda ndakokada kundivinga une zura nekuti nini ndoku and I'm a voice it. My boy, ini ndinokara ukandipakurira moto ndinofara andimboda kuona nyama inosara ini ndinokutenda ndimbonyara ndinokupena ndine moto zhinjifani ikagena ende futi ndokusiya uchikena ziva kuti inini ndokusiya ndakumenya vanondiziva vanoziva kuti inini ndokupedzera ndokupatula ende futi ndokupitisa ndokusiya. Yeah. Thank you very much, my youth. Gati mombere maoko mfano datsike paso. Levels. Hanzi na moka mkoma fatani. Inina me hip hop artist. Je clash ni mafireman zvinondere mera. Saka zvandira tuite moka. Datungo imba two masong are different per one reading. Toko mbere maoko. Nasi mafans edu arikuita inonzi money pull up. Ukanakidza vanhu vese vari panokupa mari. Eta tunanokupa $100. Apuwa mari nazvo ane mari. Amana mfano wedu arungoita performance two masong over atsika panapo. Level, play the song there. Read him now. Watch it. And then test it. Listen. Aso bila moto senge gena toida mayut senge moya wakufema. Ya, alikuwana nichema kana ndilimu hasa alikuwana nichipema. Jilimu ropa, jilimu mapupa, jilinge popi yaka gochwa, jilimu mafuta. Jilimu ropa, jilimu mapupa, jilinge popi yaka gochwa, jilimu. Hey, ato na kaita kalong abodi mpana. Tichigarana bobo, tichigesera wanu nyama yeto goti sivati beef. Yankees na Scott varipo. Boka silanga watu walipo ofisaka nininda yendo na wachangira chikafu. Sisika manejema kuti mazvita mwafapa. Vaira toko wana ngasi rapa. Gati mombere maoko moka makanika mfano wedu wewe. Moka, ndinakupa sando mfano. Thank you very much for what you did. Dear one artist we hip hop. Atanoda kusimbisa Zimdanso. Ende arikuna exposure yenu. Dokumbiro timu support mfano huyu. Au ya so support mangoma. Tikatsokera kudeni. Gati follow our Facebook page yake yakanzi Moka Makanika. Tuesday we are releasing song yake ndaka mu record last week. Dofunga makaona pa internet. Gati mombere maoko Moka Makanika. Wafana ngori pa clash kwendere kumashule huko. Tina surprise artist. Anakubva kurumba. Anakubva kusungura. Uyu abva ku hip hop. Andi mambonzo wa artist wanandichituka hapa na bandichiti. Aiti Zimdanso yaita say? Anzi Fantani. Ayewa Zimdanso inopisa. Akarerwa ne Zimdanso angashiduudza kusero. Sando kumbiro munhu wese kana achinga apinda mkomana panapa. Let's support him. It's our surprise artist of tonight. Auya kuzograce event. Munhu wese make